Masquerade saying with Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Kana kariki kutanka kuku ya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chunga gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takwigira Nyaya yakaitika ku Victoria Falls mshure mekunge paka anonzwa kuti pane bomba raingera setwa pa Victoria International pa Victoria Falls International Airport muri Zimbabwe. Vice President Chiwenga ndo varunzi vakazo addressa meeting yafanga kuaddresswa na Mnangagwa mushure mekunge vaabandona the trip after vaujwa kuti there was a bomb threat at the Resort Towns International Airport muri Zimbabwe. Chiwenga varunzi vanga vatungamira Victoria Falls ahead of Mnangagwa Mnangagwa. So the government issue a statement which confirms this bomb scare. Presidential spokesperson wa Joy Charamba vakabudisa statement muswe Friday vakataura ivo vachiti the Zimbabwean authorities vakonfirma a bomb threat yakareceivwa through FastJet airline muswe Friday makuseni zvakakonzeresa kuti security imhanye ishore measures across ma airports munyika muri Zimbabwe. Statement yava Charamba yakabuda ichirivila kuti pane an email yanga yasendwa from an individual asina kunge anemwa zita rake achiclaima kuti there was a credible bomb and firearm threat specifically yanga yakatargeta the Zimbabwean airports. In response security systems akaba placed on high alert kuti vaite ma investigations avo muri Zimbabwe. So vacharamba vakabuda vachitaura pamusoro penyaya iyi vakataura ivo vachiti flight ya President Mnangagwa yakabva yakanselwa iyo kwaifanira kunoaddressa the renewable energy conference yaitwa ku Victoria Falls. So vachiwenga varunzi ndo vakazoaddressa this conference. Vanhu vakawanda vabuda vachibvunza questions vachiti why is it that vachiwenga havana kutya this bomb vakarifesa bomb iri muri Zimbabwe singazivi kuti zvakamira sei. Vamwe vabuda vachitaura vachiti kunyepa kuna bomb raripo tisingazivi kuti zvakamira sei muri Zimbabwe. Asi kutaura kunoku President Mnangagwa havanonge vafara nechiitiko ichochi muri Zimbabwe. Mushure mekunge zvaitika President Mnangagwa vakaappointa Vice Marshal John Jacob Mzwede as the new commander of the Air Force of Zimbabwe. Appointment yakanzi in effect from March 15, Chief Secretary to the President and Cabinet Martin Bushwire vakabuda chitaura izvi in a statement last night. Vaelson Mzwede varunzi vakata take over from Air Marshal Vaelson Moyo vainzi vakaritaiwa naPresident Mnangagwa. Vanhu vakabuda vachitaura vachiti vaElson Moyo havana kuritaiwa vachinzi asi vakafaiwa nenyaya yekuti havana kubata basa zvakanaka on the day rainzi kune bomba. Ndo maspeculations abuda paTwitter. Tingaziva kuti nyaya chokwadi here kana kuti muri Zimbabwe. Ndofunga mustatement rakabuditswa pakabuda pachinzi His Excellency President Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa has, in terms of Section 341F, is read with Sections 2162 and 89 of the Constitution of Zimbabwe, Amendment Number 20, retired Air Marshal Elson Moyo as the Commander of the Air Force of Zimbabwe with effect from 15 March 2024. Following the above retirement, His Excellency the President has, in terms of Section 2162, 89 and 210(2)(d) of the Constitution of Zimbabwe, Amendment Number 20, appointed Air Vice Marshal John Jacob Mzwede as the new Commander of the Air Force of Zimbabwe with effect from 15 March 2024. His Excellency the President has, in terms of Section 10(1)(a)
of the Health Service Amendment Act also appointed Dr. Christopher Pamidza Pasi as Secretary of Health Service Commission. Dr. Pasi holds a Bachelor of Medicine and Surgery, a Master's in Medicine, Diploma in Tropical Medicine and Hygiene, Bachelor of Science degree in Business Administration, and is the Fellow of the College of Physicians in the Central and East Africa. Dr. Pasi joined the government in 1993 and rose through the ranks to become Chief Medical Officer at Sali Mugabe Central Hospital, a post he held till his appointment. Those are Buddha Shtaurwa na Chief Secretary to the President and Cabinet va Martin Rushwaya vachitaura ivo vachiti vaElson Moyo vakaretire from basa ravo. So vanhu vakawanda vabuda vachiti havana kuretaiwa, he was fired nekutadza kuita basa kwakaitika mure Zimbabwe. Tikazive kuti munaiona sei nyaya iyi mure Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti zvakamira sei. Tichidzokera kunyaya yedu this Bomba Reku airport update yavapo ndeyekuti the airports company of Zimbabwe inonzi ACZ yabuda ichitaura ichiti maairports ese munyika ava kuoperata zviri normal after this Victoria Falls International Airport yakacloswa on Friday due to security concerns. Zvikunzi security systems munyika akaiswa on high alert nezuro mure Zimbabwe achiresponda kumareports aya ebomb or firearm threats anga akatargeta the country's airports mure Zimbabwe. So the ACZ Chief Executive Officer Vatawanda Gusha vakabuda vachiti security services have taken all precautions at airports to ensure safe travel. So the airports are operating, the airports are operating, including the Victoria Falls International Airport. We want to assure our stakeholders and all those using airports that the security services have taken all precautions to ensure that the traveling public is safe in mure Zimbabwe. So ndo zvanzi ndo the update yapiwa na Chief Executive Officer Airports Company of Zimbabwe. Since you know everything is now back to normal mure Zimbabwe, zvichiraidzwa kuti maflights ese aresume security yemuZimbabwe yakamhanya kuti iwanikwe ichistopa nyaya yebomb iri mure Zimbabwe. Ndo nyaya tatavigira muzvara nhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Chiwenga has just arrived. Please remain seated. May we have the national anthem, please?